chimwe chekuziva tiri pano pakanzipo pahome ndechekushanda nezvimiriri kana chatinoti cho logo. Handiti nekuuya pano pakanzi brand kit pano ndotsvaga mufananidzo wandiri kushandisa sechimiriri changu, ndikauya panapa ndikaukwezva ndichambva ndapiwa ini mavara andiri kushandisa kuzasi uko abuda. Regai nditsvagewo mavara, mhando yemavara andiri kushandisa pamazwi. Mukaona padenga apo pakanzipo League Gothic pakamirira mavara andashandisa anaya. Saka ndadzoka kwandakachiumbira kunoku. Ndoda kuti nditi pandovhura pakanzi pabrand kit pangu panapa nguva dzese ndakatarira kurudyi kunoku, ndoda kuti ndibva ndawanawo mhando yemavara andiri kushandisa. Tanzi inonzi League Gothic, rega ndinyore pano. Iyo League Gothic iri panapa ndakuisiya pano. Ndisati ndaenda kumberi ndikadzoka pachimiriri changu panapa pane madonho apo, ndikapabata ndikauya pano pakanzi get logo colors, ndichambva ndapiwa mavara ndokunge usiri kuaona. Handiti regai nditsvagezve mhando yemavara madiki pana pakanzipo naamai. Zita ravo riri kunzi iyo yakanzi Bukari script. Ndodzoka kuno kubrand kit kwangu ndotsvaga ndakutsvaga mavara atashandisa pakanzi naamai paya. Padenga apo tawana Gothic League taiwana, ndakunyora muno kuti Bukari script. Ndisati ndapedza muchiona kuti yambva yatofembera kuti ndoda kuti Bukari script ndabva ndaishevedza. Saka kana ushanda nevamwe vanhu vanobva vatoziva kuti mavara ako ungave uchigadzira kana yavanoti yo website yako, wandobva waziva mhando yemavara ako, kana kunzi pane munhu anenge achikubatsira, kana kuti kungogara wangoziva iwewe kuti ndo mavara, ndo ruvara nemavara ari anoumba bumbiro rechimiriri chako yatinoti yo logo pachirungu. Saka ndo zvimwe zvidavado zvokuti mugare makaziva pamunenge muchishandisa miforoma yenyu yeCanva. Maita basa, ngatisangane muchikamu chinotevera. Tatenda.